Bundu vasakai. Atiza, atenda kuseri kwemubhedha. Aya bundu huyo. Apa vasingavhara vai apa vasina kutaurirana apa akuregedzerwa vasina kutaurirana apa vasina kutaurirana apa akaridzirwa 3 dzikakwana aridzirwa 3 Kwanza asymmetric view. But see garanya kudanga. Samari. Utitumile utise ku Facebook. Iwe utise nje. Mama shoot iwe. Shoot. Mabarape. Ane poshono. Araíba. Che querendo la video le poshono.